yeah, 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 yeah. Wandibata bendekete, wandipurusira, anzi achanya. Kwese rutina titaona ongo charongo chikaza kupine kureba chedero ndara yone problem mumtara ngizanda kuti yakunoka kanizana kune vanhu kwene wasarudza kutori nyaya yacho panapo kuti atadza nekutorera kwatari nguo chi tarakanya yako miri wangu wese uri wiki shamwari wiki chaichaiyo ukona kuti chi adzimai wangu akaningirina pamusoro pa-a apo pane pakasvika pane madzimai ari kutamba mukando ipapo pari pika maraundi saka isa ndiri kungonzwa raundi ichingonzwawo raundi saka panangoti rekatibvonotangawo tistate ukanga kunonzi kuendesa 10 inoyabereka ningirini 30 yoyaya 40 saka ukuchake kundiitsanangurwa yangu namai taura ndizvondifase ndo zvandatoira kunoku izvozvi kunze kusina vanhu saka taura vandaburitsa inini $200 yangu nokamba nemari yerendi nemari yenhinge vano yeschool fees pandanosida ndichiti paingozi 5 days dzikapera iwe yabereka yato 300 nave yaye 600 useke ndikudzawo zvimwe zvinhu zvangu saka nhasi ndaenda ikoko unotora mari ndodherera rasvika tusvika vanhu vacharunza vakatama zvangu vanhu vakatora mabude aya mabude give mdara juta neko vakatoenda zvakadhakwa unanonama nokuudza zvinhu zvakanaka kokundaapsekwa kudza chikwe kundudza chikwe mdareyo problem mdara nazvakapfava ngehonye mdara zvakapfauta semari yangu ada kuishanda nondoutare zina basi ada kuishanda 200 yacho ada kuishanda vatirashani ndindaura juta nekwerezi sha bhaibheri rinotora iwe taranyako uri kungu bhaibheri rinoti dya zveziya rako mdara zvakudira dikita ndozvaunodya mdara atakazati kwane mukono uri kubhridha mari usandichairina maneyo iye ndindaura mabude saka nazvuraya mari yamwene ndiri kuzonyesa ndirwadza ne200 yamanamana ndakaiona ndotambura yosoda usingasina basi uzo mari yakatanga iri RTGS ikaichiza ndikaisa kubhondi izirezvika kuUS ndokotamisa vinhu yes zvangu ndokotoresa mhungu upumasi muvuni mari yangu mdara kuda zvakachipa mdara ado anonzi mabude kaya tokadyisa nekwakaenda indozvuraya indaumana mari yakundirose mubhosva kumara mdara ifa uye ukafa mwana basa zvitazodya sadze nimusha ena kadhemwe ndikazimukondera kadaiso ndikazisadza zome nechikeni yakaroswa nokutisa zvinotasodya sadze Fiasai undiseka vura inozvura kune mkongo chiko kuna evedwe gedona chai ayo zikaikomo zikaito shamburi muruma kanaka kudaiso nayanja ayo zikaimutsara nenyechi kuda uzura ile chichi mabiro mari yangu zvangu mabiro mari kupiko neyanjadzi umkando kumusoro ana 200 yewese hende aya mari notsvaga imwe hanjadzi akufunga kuzviuraya shoma nonyatsoziva kuti mimi varume muri vashoma neuwande wedu vakadzi muda kuti tese makazviuraya aiwa musadaro hanjadzi nimi shuwa murume akasimba akagunya kudai muda kuzviuraya musadare aiwa musekererayo kuti mufambe tiende aiwa mari notsvaga imwe hanjadzi ndichakubatai kuzvaga zvindodeti handei usaire konai Samsoni wati kukure